Panguva inoyi vanhu vochiona kuti aiwa kurezwa kwakaitwa General from the dead haizingori kungorezwa kungori nje zvako koka but kureziwa kwakanzi aiwa he must execute aiwa another task, aiwa akamutsirwa for another reason. Sana pena mashoko panapa patiri kuona kuti aiwa kurora kwamboita General kwazikanwa nenyika yose panguva inei vanhu vokuona kuti aiwa kusevhavha kwavakaita mukomana uyu aiwa akasevhaivhira for a reason. Sana pena mashoko mudanyorwa panapa dombo subscribe like watondobera kutemera pene panjira cherozi munomuziva mukomana uyu ambuda chiposta General wamuri kuona aiwa panguva yakanga asinganzwi zvakanaka kudanyora chete. Surely he survived to fight for another day. If you see yourself surviving the termination of Mnangagwa evilness, then you might as well be destined to rule Zimbabwe. Commanders like General Solomon Mujuru were not given the chance to survive. He was brutally murdered. Thomas Pangulanyoka panapa tinogona kukumana aiwa namajara charosi zvamuri kuona pendo pake achiti aiwa mukomana uyu anonzi General kusevhaiva kwawakaita aiwa hakuzongori kungosevhaiva kungonzi aiwa munhu akarikavha but pane another task yaanofanira kuita. Vatiri kuona panguva ine vakaita sena comrade nyoka yemabvuno vari kukula apo vachiti aiwa these guys they must go. Kupinde aiwa General vari kuuya vachiti aiwa ndiye munotuko notice against corruption. Kunyange zvavo vamwe vanhu vane mumwe muono vachiti aiwa kunyange zvedu tikasapinda vakomana aiwa vethe regime kakuchipinda vakomana veopposition vatinoona kuti aiwa vakomana vatikamuona kuti patikamboravidza masimba kana kuti power vakaita zvidavado zvinhu zvinodadisa. Mashoko atiri kuona panguva inoi controversy ichiroka munyika yeZimbabwe vanhu vane mafungiro avo nemaonero akasiyana siyana zvinatsokonzeresa chaos zvekuti people now they are now desperate, people they now need change. The economy panapa it is now struggling and shrinking. Tudze mafungiro enyu matiri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kunyange mesection medu so now subscribe or like, turn on the bell icon.